Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. seWicknet Chigananda varamba kutengera Greatman mota Aqua nekumupa mari mushure mekwe vadedzera kuti ivo havape chirema mota nemari yavo. Vadedzera kuti ivo Greatman asapoti musangano plus futi ane zviitisa ane kakufoster anofanira kukumbira zvakanaka. Inzwai kuti Greatman akumbira sei mota kuna seWicknet. Hanzi dear seWicknet, I'm reaching out to shake your help. If you can reunite lovers who were separated or make a new car out of an accident damaged one, I would rather wonder how you can help me move forward in life. Some people might laugh, but I would rather they laugh while I'm busy building my better future for myself. Thank you. Ndozvatarwa na Greatman. seWicknet vabva vapindurawo vachiti inivo havadi kufostwa. Hanzi zvikangoita kunge karafu kunge kakufoster sezvaita Greatman hapana chinobuda mazino chaiwo. Good luck. So guys, handizivi kuti mati kudini nazvo, asi it's not first time Greatman achikumbira rubetsero kuna seWicknet. Greatman last time akakumbira rubetsero rewheelchair akanyimwa naseWicknet, akazomutengera ndiOlinda Chapel. So tichitaura kudai Greatman ari kuitirwa GoFundMe. So guys, handizivi, mubvunzo wangu ndokuti koseiwo seWicknet busy vachiswera vachitengera vanhu mota vanoafodha vachitadza kubetsera the real people. Kuna Greatman hatombofanirwa kuti akumbire mota, anongofanirwa kungotengerwa chero even wheelchair everything anofanira kungoitirwa. But vanhu vari in need ndo vari kutonyimwa mari dzacho. Zvinoti ndo panouya mubvunzo wedu wekuti is it real money kana kuti chii pamari yaseWicknet, because vanhu vanoafodha ndo vari kupuhwa. Vanhu mukatarisa masingers ese ari kupuhwa, vanhu vari kupuhwa mota nemari vanhu vanoafodha. Panzi if you can separate lovers na Greatman angaitaura nyaya yaMambo Dhuterere naMai Dhuterere, unoziva mega vakapuhwa mota nemari, zvinzi ngavasasiyana. Asi setakambotaura nezvenyaya yacho Mambo Dhuterere havana kufara nazvo, vakangoendawo zvavo but vaitsika-tsika vakangoitira kuti vapuhwe mota nemari. So guys, ndo nyaya iripo. Greatman arwadziwa but vanhu vati aiwa hapana zvakadaro, isu tinokutengera mota, tinokuitira GoFundMe, because angokumbirawo zvakanyatsonaka-naka. But seWicknet vari kudedza kuti ukatsika-tsika ukafoster wambofa ukaiwana. Hatizivi kuti vanomuvengerei Greatman, because since day one Greatman akambokumbira kutengerwa wheelchair, seWicknet vakaramba akatengerwa naOlinda. So I don't know kuti which one is which. Thank you so much. Don't forget to subscribe.